Isusu tsipa Troutbeck kuinyanga kumakomoyo handiti hatina pekutengesera kuita business rekuraramisa mhuri dzedu. Tina mai vari kusika uko nevamwe vari uko havanawo kuuya kumashure kwavo, but ndauya ndakamirira ivo vanhu ivavo. Mukoma neshamba, isusu tokumbirawo hurumende nemi mauya kuzotiona kuti mutibatsire tiri paTroutbeck, kuti tikaonawo pekuti totengesa, toendesa vana kuchikoro, toraramawo tiri matinogara. Ndofunga zvinoitira zvakanaka. Ndofunga nyika yedu isusu inoda kuti vanhu vashande, sezvandiri kutaura kuti vanhu vashande. Saka please, saka dambudziko ramuinaro pari zvino nderei? Nderekuti isusu hatina pekutengesera. Toya pana kuti tichisungwa every day nemapurisa. Kanzuro rinouya futi tisunga tichibhadhara mari. Hatizivi kuti mari iyoyo iri kubhadhara iyi, kubhadhara premise here kuti titengese. Tine matekaways anobika sadza, hakuna kana toilet irikoko iri inopinda munhu wese kuti business rifambe. Saka tokumbirawo please kuti vane shamba mawira mata panapa, hurumende nemi nevanhu vese vari area, tiwane pekuti titengese tiri panzvimbo inoyi. Ndo chichemo chiri panapa. Pane vanhu vese vari panapa, bosi panapa tinoona munhu anobika makeke kunoko. Asi vanhu ivavoka havana pekutengesera nenyaya yekuti market yavo inonetsene kuti vanogona kungosungwa anytime. Panosvika polisi wosungwa. Saka toda kuti isusu vane shamba yemimi negovernment motibatsirawo, towana zvekuti togona kuvaka kana kuti topiwa nzvimbo yekuti tiite mabhizinesi edu atinawo panapa. Bosi kunoku kune mafruits, kune mapotatoes, kune maapples nezvakawanda zvakati mafruits, but pekutengesera hakuna. Hatina mari dzekuti tengesa kuHarare kure, but togona kutengesawo local market kunoku. But zvogona kutinetsa kuti todi because togona kungosungwa anytime. Chichemo changu chandinacho ndezvimwe chete zvatichema kuti dai tanga tavakirwa pakutengesera pakanaka. Chimwe chichemo tine chichemo chekanzuro, matoilet edu haasi kuita patinoshandira kuti vamwe kana magesti anosvika vanopinda muchimbuzi chakanaka. Chimbuzi chedu handina izvo. Chimbuzi chedu chakasviba.
patinotengesera hatina musika watakavakirwa wekuti tinenge takasununguka kutengesa. Mapurisa anongotisunga each and every time. Kanzuro ikatisunga masikati unoona mumwe mupurisa asvika vamwe vanongotifurashira makadhi watisingambonzwisi, pamwe vari kushandira Harare, pamwe vari kushandira Pebba, nangosvika chingoti kadi kuti mutengesa zvinhu zvisi pamutemo, hamuna musika, hamuna chii. Saka tinoramba tiringoshungurudzika patine mhuri dzinokwira makombi kuenda kuchikoro tichizvichengetera. Saka vana vedu mhuri dzedu dzotadza kutorarama nokuti nguva yandobvisa mari kupa mapurisa. Inini mwana wangu achatogurupira kuenda kuchikoro, tingatikukura kuti hurumende dai yapinda tibatsirwe pakadaro nyaya dzekusunga nemapurisa. Ndochichemo chatinacho. Taura ichokwadi tatambura pano paTroutbeck. Tinoda kuti tibatsirikane mutivakiro mabhildingi kuti tione kutengesa maplamu, maepples, zvese nemavegetables anorimwa kuno, kwasi toshabve kutengesera pano kuti tinotengeserapo. Saka tinoti dai matibatsirawo zvaita zvakanaka kuti tione kuraramisa mhuri dzedu. Tine vana vanoenda kuchikoro, tisu baba ndini mai. Saka dai zvatoita zvaramba zvakadaro kuti mutibatsirewo muno kuti tambudzika kwatiri kuitawo. Dautaura kuti tikumbira hurumende nemi mukoma mauya kuti tiri paTroutbeck resort panapa patinoraramira tichiita mabhizinesi edu. Tino vana vanokwira matransport vachienda kuchikoro zviri kure. Saka taikumbira hurumende yedu kana ichikwanisa ititsvagiro pekuisa chikoro padhuze. Plus vana vanenge vamwe vacho vanenge vachakaita vadiki, saka vanenge vachizokwira nekudzika kwavo upenyu hwavo unenge uri pariski. Saka taikumbira hurumende kana zvichibvira itibatsire nekutivakirawo musika mashedhi ekuti tinotengesa tisinganayiwi zvinhu zvedu usingatsine zuva, zviitewo zvinhu zvakanaka tisingasungwi nomumhanyiswa nemapurisa. Ndapedza. Izvi zvikoro zviri kure zvakadii pari zvino? 20 km. Zvikoro zviri about 20 km. Chikoro chatinoona tiri paTroutbeck iNyanga, Nyamuka kana kuti kuTombo, saka isusu titori pakati. Vana vedu vanenge vari pariski yakanyanya, munjodzi yakanyanyisa. Anogona kumira parodhi otakurwa nemota yatisingazivi, mwana ototsakatika. Saka chikumbiriso chikurukuru chaizvo chatiri kutokumbirawo kuhurumende kuti kana zvichigona yombotisirawo kaprimary level kadiki diki kuti vachakatiitei vadiki vanobatsirika. Alright. Good. Maita basa. Kuno kuNyanga kuno Troutbeck hotel. Apa pane hotel apa. Kwa pa hotel papa ndo panosumuka mhepo apa. Pa hotel vanoona kuti asina kuroad. Vanodzinga vanhu vari kuTroutbeck hotel management inogona kuti kuroad kuno vanhu vakawandisa. Tine maguest abva kuAustralia. Handiti? Of course kuroad ndo kune vanhu vane business. Ndine maapples, maplums, whatever mafruits vaonawo. Ndo vanhu vachapa futi maguest avo zvavanazvo. But ndo kune vanhu vanonetsa kuti kuroad hatidi vanhu. Saka tinoda kuti hotel ibatane necommunity iri paTroutbeck. Right, because in the Troutbeck ndo inotiyo ndo ine premise ihombe iri paTroutbeck pa premise pane spa yakafarwa dhare. Saka tinoda kuti government or whoever anokwanisa kutibatsira kuno abatane nehotel, abatsire vanhu vari kuno, because kuno kune mavendors, kuna vanhu vanorarama vari mumacottages nevanhu vanogarawo mudzimbo dzevanhu kuti vararame upenyu hwakanaka, vaendesa vana kuchikoro. Handiti? Yes. Vanhu ivavo vana vakaenda kuchikoro ndo vachava vatungamiriri venyika mune ramangwana. Ndotenda. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.